muri yeZimbabwe pane chiitiko chinoshamisa chatinoona kuti main opposition yemuBotswana inocriticize electoral board yemuBotswana ichiti aiwa yaitsvake kuZimbabwe yakaenda kuZimbabwe kuti inodzidziswa kuriga maelections. Muri yeZimbabwe chakachaya ndokuti takuona kuti aiwa dzimwe nyika hadzichatombotembi Zimbabwe panhau dzemaelections. Saka takuendera mberi nenyaya iyi muri yeZimbabwe nokurudzira bva wasubscribe wolike woturn on the bell icon kuti taposhana maupdates andokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti opposition yemuBotswana inonyora ichiaccuse IEC inova electoral board yemuBotswana ichiti we know that Zimbabwe for the past 2 decades has not been in a position where they have run credible elections. The election has been stolen after time. We see a situation where in the middle of an electoral process the IEC in Botswana says they are going to Zimbabwe to benchmark. If you want to benchmark to run elections, you are not going to go to Zimbabwe. Vanoendera mberi vachiti one would have expected the IEC to benchmark in more developed democracies and systems with effective electoral institutions as an indication that they want to achieve excellence in their mandate. Ndomashoko achitaura opposition yemuBotswana achiti aiwa kana vaida unodzidzisiwa kuti electoral process anoitwa sei ngavaende kune mamwe developed countries. Not in the past 2 decades taona kuti Zimbabwe vari kuipomera vachiti aiwa Zimbabwe yakatora maelections yakariga. Muri yeZimbabwe ndo mashoko aya ari kuuya achitaurwa nemain opposition yemuBotswana. Tipe mafungiro ako unoti kudii pamusoro pekusvibiswa kwenyika yedu zita rayo. Aiwa muri yeZimbabwe chimbotipa mafungiro ako umbotudza nofunga kuti kudii pina mucomment section usangana usubscribe kulike wachoturn on the bell icon. Tomoshana maupdates andokupa pano paZim News Live.